Hi guys, welcome to TFFers TV. We are back again with the latest gossip. Nyadziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Queen Tatelicious homwe nyika achinyomba se wicknell achiti dyirwa mukadzi hatina basa newe murikuba gold nana ED. Saka ngadyi mukadzi wako of which Queen Tatelicious anyora pa Facebook akati sad news indeed se wicknell akabatikidza mukadzi achidyiwa and akabva amudzinga Sonia mukadzi wachena non Sonia akauya futi Queen Tatelicious akati chikubvira kwachivaya ndose nemi yacho akati hauna mboro wicknell mari haizi mboro enda unowedzera mboro please usahurirwe wani ndakaiswa beche wani money can do anything iwe unogona kuno wedzerwa mboro zvauyi nemari wani Sonia kubatwa mboro yechikomba yakanyura ndozvatarwa na Queen Tatelicious akauya futi Queen Tatelicious akauya kati chero vana DNA dzese dzabuda dzichinzi vana havasi vase wicknell I hope he is fine zvinhu zvakadai munhu anogona kuzvisungirira vana ndeva tazvi maka Zimbabwe huya huye bodo neminga dziri kushuta mafilimu ndozvataurwa na Queen Tatelicious nevazukuru vambuya nanda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vamwe vanhu vadedzera kuti hatina basa ndo vari kudya gold of which guys se wicknell anobuditsa mapictures anobuda achishuta mapictures ari mundege ari muplane akabata gold akabata mari achienda kuDubai of which guys munongoziva mega vanhu vanokuenda kuDubai most of the time zviri kunzi ndo vari kuenda negold saka vanhu vadedzera kuti ngaashinda hatina basa naye ngaadyirwe mukadzi nekuti vari kutidyira gold nemari mumwe munauya akati hoyo wedare apindira money can do anything hey udzai vanhu matemai moto kana mazogara mumwe munakati maiti munobudei imomo muzidramu iro nai queen vachireva zidumburani rase wicknell mumwe munakati yenyu iripi queen abatanidze nayo mumwe munadezera kuti queen mupei yenyu sezvo makabisa abatanidze se wicknell mumwe munakati mukangoziva kuti homwe ihomwe chete I love you queen mumwe munakati that one no remorse if is true he is getting karma for breaking about spending mari yenyika and gold mumwe munakati icho chiri kubvira mumwe munakati zvikaramba zvakadai weekend ichanakidza mumwe munakati ngaende pa diet zidumbu ripere iro na queen tongo muka tichiseka mumwe munakati I hope haasi madzimai vaye vakapiwa mota kumasowe reason yemota iye ndakaishayiwazve mumwe munakati dai makatomupa yenyu nai queen mumwe munakati tate usadaro madzibaba wekumasowe kwedu mumwe munakati regai ibirwe mukadzi imbwa kutibira gold saka ndonya iripo guys Queen Tatelicious vadezera kuti iwo se wicknell akawana mukadzi wakachidyiwa nemumwe munhu akabva amudzinga vakadedzera futi Queen Tatelicious vakati problem ndekuti se wicknell haana blambi vari kudedzera kuti haana mboro zviri kunzi blambi yake kadi kuduku saka mukadzi ari kumhanyira kune vane hombe iya yakataurwa iya kuti hombe ihombe nababa Harare saka ndo nyaya yatanga tauya nayo guys I don't know kuti mamboinzwa here nyaya asi homwe nyika yataura yadedzera kuti kuri kutoi hakuna kumira zvakanaka kumba kwachona vari kudedzera kuti Sonia akatodzingwa vamwe vanhu vadedzera kuti ho ndosekera tisina kumona se wicknell ine mukadzi wake achiita achicelebrate birthday yemukadzi wake which means saka zvakaipa kwakaipa munongoziva mega queen venyika homwe nyika havakuti kana vataura vanenge vataura so guys I don't know kuti munoti kudii please comment down below mutiudze kuti mambosangana naye here nyaya please guys don't forget to like our videos and subscribe thank you so much for your support it means a lot munogona guys tirikuona zvese zvamune muchitiitira thank you so much.